Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Zvakaoma mufunge ED Mnangagwa neparty yake ZANU-PF ari kuda kuzama kuti pusisa ari kuda kusiyira vana vake utungamiriri wenyika. Mumwe ari kuda kuitwa president, mumwe ari kuda kuitwa mukuru wemasoja. Mukatarisa ndozviri kutoitika, ndonyaya yacho kwairi kuenda mukatarisa, because vana ava vatopinzwa pazvinzvimbo zvavo already. Mukatarisa aripo ya akaitwa akapinzwa kuchi bodyguard chichi, ndiye anenge achabata vakuru vemasoja. And then uyu tichangomuka zvangoitika. Saka vazvikuru vambuyani handa vari kutaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana, vachidedzera kuti apa tichapusiswa. Aripo mumwe munhu auya akati, the day we wake up and find out that Emerson Mnangagwa Jr. is now the president of Zimbabwe, with Shane Mnangagwa being commander of the Zimbabwe Defense Force, is the day we will realize that this family was a trap from the start. Grace Mugabe owned us all, but we insisted ignoring her. Zviri kunzi Grace akambozvitaura kati ngwarirai vakarakasha vavo, ngwarirai ED hana kunaka, vanhu vakasamuteerera. Awe akati vene attacking everything, havanyari. Handizivi guys kuti munoti kudii. Mukatarisa even necabinet yaED, angotora mhuri yake, almost mhuri yake ndo yakazara pacabinet. Saka kana mukatarisa nyaya yacho ndokwairi kuenda ikoko. ED anongongona ngomuka akadedzera kuti mwana vana vake vese vari vaviri, mumwe apresidendi, mumwe achi amukuru wemasoja. Saka kana yakadaro, zivai kuti chine chakabvondoka. Tinomama tichamama hameno kusvikira hameno kuti kusvikira rini guys, because vanenge vakabata pese. Munongoziva mega muZimbabwe kana ukabata masoja apa uri presidendi, unenge wakavhara kwese. Handizivi guys kuti munoti kudii. Asi ndonyaya yangatauya nayo yekuti ndoari kutoplana iye ED, ndo zvaari kutogadzirira izvozvo. Nekuti akura kamudhara achembera, asi isusu tinenge tichingotambura. Mukatarisa Zimbabwe hapana kwairi kuenda, asi ivo vari kubudirira, vari kufamba nedzimwe mota mbishi dzisina kumira mushe, asi isu tiri kutambura. Saka toita sei guys? Please comment down below.